Mira pamberi pedare mukama kumutasa. Zvese zvikwadi. Zvese zvechataura ndezvikwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Ndoti pamusoro imambo mutasa nemakurukota enyu. Inini ndinoitwa Linda Chinyanga. Ndauya pano ndakamirira vamwe vangu tiri 6. Tauya kuburikidza nenyaya yenzvimbo yetakatenga kuna Mandisodza. Yetakatenga kuna Mandisodza. Small scale. Saka tatenga kudaro, isusu hatinozoti matengero etaita pane zvinozonetsa pamberi. Saka takabva tagara komiti. Zvendiri kumira panapa ndiri chair kumirira vamwe vangu. Tagara kudaro naSamandisodza, vamwe vangu vairi vanga vakutoisa mastructures. Izvozvi kunyange dai pakaendwa patori nezvidhina patocherwa foundation. Asi vakuita basa kudaro. Vakauya vana vakataura kuti zvese zvemuri kuita izvi siyanai nazvo, muri kumatotengesa mbaji. Nekuti pachauya magrade achakugredhirai nekuti baba uri kuita zviro kunze kwemutengo. Isusu takabva tadzoka kuna Samandisodza. Samandisodza tikatodaidza meeting. Samandisodza ndozvekutaurika. Akati hai zvokunyeperwa chichichi, asi haana kutitora pamwepo nevana kuti tionesane kuti toita way forward. Akati ndine matsamba endiri kugadzirisa ndozodii vatambonyarara. Tiva tagara futi other meeting muna November. Ndiyo last meeting takagara. Tikati Samandisodza chigadzirisai zvino noti nguva yareba. From 2022 kusvika zvinezvi hapana chinhu chatidadini chabuda. Toita sei? Akati aiwa no, ndiri kumirira munhu uruda kubva kuHarare muna December. Munhu uya haana kuuya, haana feedback yaakazombotipa. Isusu tatamboronga takambouya kwaChangamire, takumbira Changamire kumuonesa nyaya yedu kuti toita sei. Changamire vati aiwa taisa munhu. So mambo mutasa. As a house takakumbira mukana wekuti titaure naye. Vatitaura zvokuita. Tiva tadzoka tikati aiwa Samandisodza hatina kuonana naye. Toda kuti tidzoke tionane naye paground titaurirane naye. Tiva tadzoka. Tiva tataura. Tiva takutaura kuti aiwa Samandisodza nyaya iri kutenderera. Isusu takutsvaga mediator. Asi mediator yedu tichatsvaga mambo nekuti hamutongwindi sabhuku, hamutongwindi shi. Saka tauda kuuya kunoku ndofonera Samandisodza. Hapiki foni. Timutaura kuti nyaya yedu yatakuda kudini takuenda mberi. Saka takaona kuti izvi zvingatonetsa nekuti makore arudini ari kupinda. Saka takazouya kunoku ndiyo nyaya yedu kuti tinyatsozwisisa kuti zvetakatenga land tichasvika papi paine vanhu vari kuti hamuwaki magrade achauya. Tinawo mapapers edu etinawo emabhadhari etakaita naye tichiwirira. Makatenga ku small scale. Matenga nyika. Alright, someone's some way to Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvikwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Mazita pamusoro iChangamire nemakurukota enyu, dambudziko riri kuita
pane ava vamiririri havasi kuti ndivo vakandipa mari. Handisi kuramba kuti vamiririre vana vavo kana kuti hanzvadzi dzavo. Dambudziko guru riripo nderekuti havasi kutrusta zvandiri kuvataurira, nekuti process yekutengwa kwechinhu vakanovhunjurura zvimwe zvandanga ndisingaziviwo ini kuti panodiwa surveyor, right? Inini nemari dzatakange tatengeserana, kunyanya iwo maichinyanga mbuya wavo vakabatsira baba wangu kuti asaurayiwe munguva yehondo. Saka takachitaura sefamily, ichibva yataurwa kuti ano honai zvamungavaitira nehanzvadzi nevanen'ina, asi vanen'ina vakazopera kushaya vese vangadai varipo. Ivo vanozviziva kuti takabatsirwa nekubudikidza kwambuya wakataura kuti Samansoza tizai muri kuda kuuya muchibatwa pano. Izwai Samansoza. Changamira. Kana pakatobuda mari. Ya. Pakatengeswa. Ya. Hatisi kuraka. Yes. Saka imi musanyanya kudhivela too much on issue yekuti takawabatsira yekuti wakazotibatsira. Because dai kwakuruzi mabuda kuwabatsira. Muda musina kuwabhadharisa. But the fact yekuti makawabhadharisa makatengeswa. Thank you. Saka iyi yekuti anzi akazobatsira nguva yahondo hazvisina basa. Because mabva matorakidza kuti you are thankful. Because maizomutengesera sei munhu akakubatsira kuti uraungori mupenyu yakutotei. Isusu satona Samansoza ndingoda zvinhu zviri simple zvisingapedzi nguva. Awanawa whether anga awana wacho kana wazukuru kana wanatete kana wanani makawatengesera here. Mawatengesera chaakunetsa chii? Process iri kunetsa ndeyekuti kwakadzisurveya unofana kuuya ende mari iri kudiwa nasurveya yakawandisa. Ndakavataurira ngatiitei muonero pamwe kuti zvifambe. Hamusitaura chinhu mukati mari yakawandisa. Imari Wakati surveya wakati uri kuda 13,000 kuti agadzirise izvozvo. Mari US ndio yakataurwa. izwai wangu chandanzwa inini haandi dambudziko, haandi mari yasurveya, inyaya yekuti one maakurambidza vanhu ava kuwaka pamakawatengesera. Ndo dambudziko rekutanga. Dambudziko rechipiri nderekuti imi hamuchauyi muri imi, maakutuma vana wenyu kuti wabvise vanhu pachii panzvimbo yamakawatengesera. Rechitatu hamuchadairi kana foni vakamufonera. No, tatibatsire kuti muone kuti pane chii, pane dambudziko racho kuti riri papi. Kuti dambudziko handi mari yamurikutaura pa. Maikwanisa kutaura nevanhu vari kuwaka dzimba dzavo vari panzvimbo dzavo kuti vakomana ndaita challenge yakati chandakaita ndisingazivi. Because kusaziva kwenyu handi mhosva yavo, kusaziva kwenyu ndekwenyu. Because in the first place pamaitengesa nzvimbo iri designated imapurazi kani, ani matenga nyika kani, ani matitle deeds kani. Hamuzvizivi here muri kana kuda kutengesa land yakadai, you apply for subdivision. Apo chokwadi changamira ifamu iri rine matitle chi deeds. Hamutengesi unga mutengesa masende kumushapa handiti, because pada kuzikana kuti papurazi yakati mahectares akati handiti. Kana muri kuda kubvisa mamwe mahectares muchiita sei, maaku apply for subdivision handiti, kuti purazi rangu ndakuti divide rakadai ii ndakutengesa. Saka maservice mari yemukutaurwa iyeyo imari inochargwa for that process kuti iitwe, because map yenyu yakufanira kuti kuchitange kunyorwa futi pachi panyowani, then vanhu vamuri kupa wesa wakufanira kupiwa matitle deeds ani awo ari separate kubva pane yenyu. Saka that process iyoyo
ndio yakuremerai, asi yakuremerai the method yamakuda kushandisa kuti zvikurerukirei ndio iri wrong, inovaenda kukutsikirirai. Ndiwo here mudzidzisi pamwe. Chekuta mubvunzo chekutanga purazi racho rimburirei. Yes, document iripo. Andire nhaka here. Madi? Ndimakapuwa uzi. Aiwa zvikange yatransferiwa yamuzita mangu. Ndo zvavanoita zvakaitwa 1981 82 sorry nemalawyers town. Saka wana wenyu warukwana papi vona? Wana wenyu warukwana papi? Kana iri yenyu plus? Ndo zviri kundishamisa zvekuti ivo havana kunditaurira kuti vakapirwa. Taurai parukwana wana wenyu. Wana vari kuuya sei kuzonetsana neavo? Makataura neavo famu ndiri nyimi. Izvo havana chavakanditaurira kuzosvika. Ndazonzwa ndikati hakuna chakadaro. Ndekuti masisters vasara vari ku-UK uyezve havasisina Zimbabwean citizenship, hakusina maBritish, havasi munhu. Saka Asi wana mfurukara nawo here kuMzimbabwe. Wana wakayema kireti nakawo. one musikana ari pano anogara pamutsamba paari kuchengeta. Ndiri kutaura waenda kotaura namai yavo. Waripi? Ndo yatatu kuda kuti vakomana kwasara one akasungwawo aita kamisarinyasi kake ari kunyazura ndo kwari. Saka hapana uri pano. One ndiye ari pano. Mukomana? Musikana. Tiri kuda mwana akaenda kune awa achitaura kuti musaite zvamuno. Ndiani? Right, ndinochikumbira kuti vandiudze kuti ndiani nekuti havana kuti vakangoti vana. Hamudai information. Aiwa. No, it's okay. Yeah. Akakuudzai mwana wako ndiani? Alright. Modi. Ndiye mudi. Saka mudi wacho urambakanyarira sei iwe zvakutonga. Iwe ndiwe wakasitopawo. Musoro ichangamira. Ndokumbira kutanga. Inini ndini Modi, asi maichinyanga handina kutaura nawo, asi ndinokwanisa kutaura zvimwe zvatinokwanisa kutaura. Wakaenda here ukamisa vanhu? Maichinyanga ndinombutaura nawo. Wakataura nani? Chakaita inini handina wandakataura Haisiro ndezimba. Vakaenda here? Handina. Pamusoro ichangamira. Handiti ndati ndau yandakamira sachairperson wekumirira group. Handiti Modi wakaenda pana Spiro Chekuda. Utori nestructure angachira foundation zvese ivhu tiroka ndai mukati mwanhu wanouya. Akasvika akataura kuti imimi hamuzwisisi. Ndakakuudzai kare kuti zvinhu zvemuda kuita siyanai nazvo. Wanhu vari uko nekuti baba uri kuita zvinhu zviri kwake ega ende netitle deed haana. Ngeavo maitaura navo. Ndizvo zviri kutaura paModisi. Ndokumbirawo kumbotsanangura. Spiwe Chekuda ndakataura naye handitika. Chakaita kuti nditaure naSpiwe Chekuda pane mumwe anonzi Tonderai Mashingaidze. Amene umwe munhu waimirira. Vari kufambira ndo vaifambira nyaya dzemasafaya. Kubva waenda kotaurwa kwaDC kunzi makatengeserana mbanje hamuna kuita paperwork. Inini nekurwadziwa naMai Chekuda vaibva pagwiriri. Kubva ndati Mai Chekuda madini kumbomira. Maona kuti zviri kuenda kupi because munoita loskai kaviri. Because vaita zvinhu zvavo ini ndandisingazvizivi. Ndakaswera kunzwa nemaponzi vakatengeserwa. Inini pavakapanana mari handipazivi. Pavaiita zvinhu zvavo havana kutombondiredza asi ndinogara mavhumbuni machena. Brother, rine muridzi ari apo. It's not your farm. Unozviziva here? Prazi. Nderani? Prazi inini nhoroondo yandinoziva ngera Charles Deft Mandisodza. Sekuru. Kubva raenda kopuhwa Chipo Christian Mandisodza. Ava kubva vasara baba varivo mukomana mukuru. Baba ine 3 boys. Saka vanongoiti inherieta zvezvekuti uyu akashaika vanoisa umwe vanoisa umwe vanoisa umwe. Ndo pakazopinda baba Charles Mandisodza.
handiti Saka ndira. mazira andinoita ini nemataurwa ako ifamily property iri kupaza problem Zita nilipongera. aiwa zita riripo nderababa chinhu chinoitwa passport handichababa wako ndechababa wako kana ndechamai wako ndechasekuru Indira zvauri kubvunzwa iwe. ndati chinhu chikutiwa password ndechababa wako here aiwa chiri kuitwa password ndechani ndechasekuru sekuru baba wani vanobereka baba wakubongo aiwa kwese kwarudzvani kuba wozvikaonekera takusiro magina but hazvibatsiri iwewe uchazosiyirwawo zvababa wako muzi kana achida kana asingadi hadi Hauna. you have got no claim to this farm because they prize rababa wake and ari kubenefita he's a beneficiary weestate yani Baba wako. Fete baba wa baba. Sekuru. because according to this paper rakachisa kutaura zviri pachena iri beka rakataura zviri pachena unonzwa ndingatanga kuverengera unzwe the deed of transfer in favor of Charles Mansoza. No all men whom it may concern that Middleton Julius Lawrence Jameson appeared before me, Registrar of Deeds, he being duly authorized thereto by a power of attorney dated the 16th February 1981, drawn up at Amtari and granted to him by Charles Mansoza in his capacity as executor in the estate of the late Chipo Christian Mansoza. Duly authorized thereto, under and by virtue of letters of administration issued to him in Salisbury on the 5th of January 1981 by the additional assistant master of the High Court of Zimbabwe. And the appearer declared that whereas Chipo Christian Mansoza, after called the deceased, died at Amtali on the 27th of July 1979. And whereas Charles Mansoza is heir to the deceased estate by African law and custom. And whereas the aforementioned property is an asset in the deceased estate, and that he, in his capacity as attorney aforesaid, does hereby transfer to Charles Mansoza, born 25th June 1950, certain piece of land in the district of Amtali called Farm 81 Sonzo, measuring 47.7 hectares. Unashima chaura? Tisa mshono? Ngaswera. Iwewe usapinde yetu. Unosungwa. Chandula tobasira baba. Yes pachwa chedu. Zvakanaka kuti wana kubasire baba. Mukuronga, mukufunga. Nemono. Andizvo. Asi kana takuenda panyaya dzemutemo idzi. Muridzi wechinhu achipo. Muridzi wechinhu ndiyewe. Anoita zvanoda nechinhu chake. Asi chinhu chakakanganisa is procedure at law. Kuti kana ndoda kudisposa chinhu ichi chine deed, title deed, ndinoita sei? Ndopa nechi? Ndopa Ndi yako. Iye wana. Na baba. Andizvo. Saka chaanofanira kugadzirisa baba wako. Kuti aende anogadzirise kuti chinhu ichi ndakaendesa uko. Part of this 47 point chakuti hectares hapasina 47 point chakuti hectares because pandaenda apo ndaona kuti we are talking of close to about 5 hectares. Ndo dzakabviswa. No. Mira, ndiri calculate. Mira. That's issue.
shall piece of land measuring 3 hectares. That's 3 hectares on it. When the child said, oh, And the no. we 3 hectares. The depth that goes. Yeah, 3 hectares. The 3 years. Oh, it's okay. Pane 4 and this. Then 2 year liberty. Tasekwa. Liberty tasekwa. Ane 9 hectares. 3. 3 hectares. Yes, 3. That's 3 hectares. Yachi, that's 6. Then to ya Lawrence Machuana, and 1 hectare. That's 7. Spiwe Chekuda, and 1 hectare. That's 8. Tari Rokuzunga, and 1 hectare. That's 9. Agrippa Mungira, and 1 hectare. That's 10. So it means that 44. 47.4 hectares, Pasara 37.4 hectares. This is your limit, man. Yeah, but pane kamwe tuma additional no. Strong percent that. Tukutaura isusu pa total hectares. Yakanga ilipo yakasubject as part of my agreements arapa. Market and one is 10 hectares. Meaning 11 hectares. So it means kuti muprazo masarachi 36.4 hectares. Saka nyaya ilipo wamanisodza haichadi hide and seek ba. Anzo chino chilipo ichi awa ngawaende panzvimbo pawo pamaka wako waite sei. Yes. Waite zvoda kuita. Don't stop them. Asi zvamakuchiita manje ndechekuti maakufana kuenda ndaona kune lawyer renyu iyo wana Luisa lawyer renyu ndiani Luis Donica waakuda kuzviita renew ndiri kuti awasi kubaona Luis Donica uchawaonepi varipo voni pa Weston House. No, it's okay. Handisi kuramba ndani kuti lawyer renyu handisi chandoda kuti riite sei rikugaidhei nekutaurirai procedure zvamadai bambo chiuyai nemadocuments akati then poita application for subdivision handitika then awa vanogadzirwa matitle deeds avo nechii zvese zviri pai zviri pamutemo. Asi chandiri kuti manje hamufaniri kuita mauda kuti munzwisane nevanhu mutoro wenyu hamufaniri kukandira kune chii kune vanhu mutoro wani wenyu zvekuti ndakaita ndisingazivi haisi dambudziko rani ravo idambudziko renyu. Asi tiri kuti no now that iwe even nyangwe iwe wacho waona kuti zveshuwa mamune chumaidii mamaiziva ndakavataurira handizo mochigara pasi handiti muchionesana kuti ano hamuzi kuti wangazivi muri kudhimanda aiwa kuti wakomana kana muchikwanisa ndibatsira ufambe mundibatsira asi not to throw a figure at them ekuti 18,000 kuti mubhadhare 1,000 no, because this is your baby. Dima katanga chinchini handiti because I know zvinoita vanhu chinokonzera kuti chinge chakuti makutanga kudhirika mafiti inyaya kuti panhu akuya kuseri kwenyu achiti 3 hectares dzamakatengesera uyo 3,000 izvozvizvi i12,000 iyo makatengesera uyo 1 hectare 750 i4,000 handiti. Saka imi mukanyengedzwa nemafigures iwawo hazvina zvinokubatsira because date riri apa ndo rinokwadza iri pamakaita chinhu ichi price yange sichasvika ikoko and akonzeresa delay kuti chinhu chigadziriswa hawasi wanhu avo ndimi. Yes, papo musarambe kuti akonzeresa delay ndimi. Makanyora agreement of sale nechii zvese makaita
Andisika. But pamakanyora agreement of sale nechi zvese izvi. Zvaifanira zvakaitwa before lawyer reini richiita zvese izvi. Richikutaurirai kuti chadai. And even pamakaita zvese izvi, musati maita izvi maifanira kuita application first for subdivision. Muhamabhira maconditions. Ndo zvaizokugaidai kuti land yenyu mari yakuda kuitengesa inoenderana here nemari iri kudiwa akamugona makada mari yemhamba kana kuti mari yemadzimai handiti chopu asi musiri prepared now kusangana nechi nezvo makusangana nazvo imimi nyaya yangu chete iri kuiwe pekuti imimi bambo endai mugadzise chinhu ichi handiti kana muda kuti kubatsirei isu tokubatsirai tokupinzai mumaofisi ekuti aregularize this thing mugare zvakanaka nevanhu avo vanhu vavake mudzimbabwe pamakawapa zvakanaka mugadzirisa asi imwe advice yangu ndekuti endai futi imimi sababa endai mogare pasina nadhokasava umwacho anonzani Diane, anzani? David. Nani? Jaweli. Yes. Garai unao pasi wana wenyu hapo. Wanokupa mazana. Okay. Yekuti muita sei. Rather than mungu dispose lendi the way yakuta sei. Yeah. Garai pasi ni wana wenyu wanokubatsirai. Yes, in other words chimdeche yes ndeche asi munoda kubatsirwa. Endo wana nokwanisa kubatsirai muchokwadi. Tivava wana wenyu. Hawambo kurasisi. Ndizvo chapa. Sikuona izvi ndinokuti nyaya yemari iyi mari hamusina bati. Mai wakashaika 28 ndo pane dambudziko ipapo makaito maakutodyiwa pamupita uko kwete chakabiri dai ndatowa nemukadzi asi hamuchaiti mukadzi kava hamusina mari ndinoguse inini manditi mwana asi vachiberekwa vakaberekwa vari 3 boys zvokuti ini ndaikumbirwa kuti vana vanin'inavo vange vari panapa vawirirane nekuti inini ndikaita izwa wakabereka wari watatu asi munhu akapiwa tsamba lendi i1 tinozochengeta mirai ndati muzana wasandata zvakafanira kuti baba akafa hamuchazivi kuti pa36 dzasara idzi paari kufa ari kusiya nyora uye yekuti ari kunoita inherit this thing yani pakati penyu muri wangani ndo pandiri kutaura kuti imimi ka don't drag in wanhu wasiri papi wasiri apa because mauda kucreata chi problem because chinhu ichi chine munhu akachipiwa pamutemo asi zviri kwaari nawo handiti semunhu mukuru anofanira kufunga ndopandati chimubatsirai kuita sei kufunga kuti baba pa36 dzasara handizvo isusu ngatisare nechi ne20 idzi dzimwe chi 16 idzi handitika ngatiti kwa papa munini chenai 8 hectares kwa papa munini Jobo 8 hectares ruzwa mafungirangu ndokuti mafungirangu echi1 asiri mafungiro echi emtemo andikausandizwa isusu kana tiri muno ndita zvechiwana ivi nyange ukaona panapa zvataurwa panapa zviruzi Charles akapiwa Dennis pachishandiswa chii handiti and whereas Charles Mansodza is heir to the deceased estate by African law and custom ndo chiwanhu chatokutaura saka iye kana akashandisirwa chiwanhu kuti awane iye ngaashandisirwa chiwanhu kupewawo chii wangu kusheya nechi asi ndiri kuti aite izvozvo arida imini kuti mubatsire anzwisise
Because ndazwa kuti anenge wakazvarwa vari vatatu. Yes, I know kuti ukazwa munhu akutaura kuti wakazvarwa vari vatatu. Pana vari kutopenga kuseri kwedhoo. Watoriko kuseri watopenga kuti chinhu chiti chake ega. Ndosaka ndati chitaura nani nababa. Baba achiite zvinodii zvechiwanu. Mapazwa handiti chiende mubatsire baba. Baba kana muine pamuda help yekuti mapepa muite zvakanaka. Tinokubatsirai zvinoita zvakadii. Asi awawo chiregai waite basa ravo zvinhu zvavo zvada kuita pane papo zvomakawa. Dambudziko racho vanonyanya kuteerera mafungwa nekusatrasta. Waita handina document iyi uchiratidza teacher, a qualified teacher, akatadza kuverenga content yedocument kusvikira Changamire ndamutorera peace order kuti hushandiki newe, nekuti dambudziko guru ranga riripo panga paine hide and seek. Wachifunga ndiri kuwanyepera ini yeti ndiri kuprocessa kuti zvinhu Changamire zvifambe, nekuti title deeds haiuyi overnight, iprocess inenge ichidiwa. Handisi kuramba zvino ivo vakutanga kuti gwedzi. Vanopiwa iripo leni moita mapepa yavanawo zvisazonetsi mangwana. ndichavaitira vese gwedzi osara nepangu pane mansion. Aiwa vanopiwa kana ivo vana vemuninyina kana vevaninyina vangwa vakasauyawo neproper channel ati izvozvi pagwara baba vangu pakaputsirwa hari kuti inini ndife anditofa. Saka haupendi absorb vanhu vakadaro. Dai muje mudara kudimburire yachiri upenyu. Chiende mwete zitaita sei anambwera imi chiende mupanzvimbo penyu pamakapiwa ndee moshanda kwenyu akatotema hundi ini kutaura neavo imi mutapedza imi ndee mwete SPG peagreement tichibatsirana mupepa inoite sei. Tatenda asi mune mapepa kaya muchatipowo pana etinongwa kuita no mapepa panonyorwa chacho motaurwa kuti ataurwa zvekuita zvakachakacho ndibva estate kuti mimi kuenda kugara panzvimbo sei chienda aita basa ndochipondora tete. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Ndochipondora tete.